Right, Boma Blanco. Mkomongo. Mishi. Yeah. Zita ndiani kunai wangu. Stare basa nditwa Makti. Rekuberekwa nditwa Tillard Shonyo. Tillard? Yes, Tillard Shonyo. Okay. Yes. And uchisitana u? Ya, ndinopa kupindura but ndinogara kuBotswana ndokwandoshandira. Kokuno kuri kufamba nako kuno. Poza ungangofamba kana kuno kuzina dhini. Usvika sei? Ndinoenda kustudio. Ndinoenda kustudio kwa ndakanganwa zita racho but. Saka unosvika sei usingagetsi? Kumberi hakuna studio. Wangawasvika pastudio apa. Hauziona wanzi kwarero? Ndokutaura pemweni. Ndakanganwa zita but. Asi une madhijits? Yes. Utsaga but. Ngopulata no. Staga kala. Wauda ramba. Kana munhu anopenga anoramba. Maya akani. Maya ndistaga taka. Austaga? Yes. Yes. Apa utokwanja pa TB section ka mugarage. Ndoko akakwanja kuna studio. Handiri. Iriko? Nani wembo. One wembo. Okoko ponwa blended. Ino zera. Unonzi hanza kanga. Saka unonzi anti showdown. Showdown, okay. Saunoita music yedu. Ya ndinoimba contemporary music nanyangosangana nembira magitare but musambo wangu akarerekera kuna na Japresa. Oh, Afro jazz. Yeah, exactly. Asi ndo wakakopera. Alright. What unoimba zvakarereka ku? Wakamborekoda? Yes, ndakamborekoda. Chimbodambura wani. Tenzi ichakwana here nguva kuti ndigopembera ndisati ndamukuva. Tenzi ichasvika here nguva kuti ndigopembera ndisati ndamukuva. Ndinomuka usiku utema masisi nemakava mufunge zichichema. Ndakananga kune yangu ndima shungu dzangu ndoda kutya zvandarima. Handidi kupema kungerema. Tenzi ichakwana here nguva kuti ndigopembera ndisati ndamukuva. Tenzi ichasvika here nguva kuti ndigofarawo ndisati ndamukuva. Tarirai tenzi ini ndatokura kuchena musoro ndiko kukwekura. Nichingosimbiswa ichakwana nguva vana navazukuru vachingotambura. Membwe rudzi zvichida zvakatserahura. Chingave chitatso chipi ndingatopupura mambo. Tenzi. Yeah. Thank you. Asi nambe wakambanyura uri kuiziya ka? Wakarekoda this one? This one answer record. Asi wakambanyura ka? Lyrics ka ndochitsaka changachitaura yono. Nobira lyrics. Unoimba zvausina kurekoda. Asi pandikuti wakambanyura wiguru paridera. Kuti wakapinduridza imwe namba yacho yapereza uri kuzisiya. Isemu. Ayo uri kuiziya ndikuplata handi. Ina handiwanza muterera zangu but indotoziya wakambanyura. Ndikada kuipanda ndewana ndikakuridzira kuti ndakoti. Saka tikatozokupisira firimu tikairidza. Saka alright. Yopa una makona makana? Day 24. Yes. Ngoko. Aboramba utawusumtsaka. Ayo handi zimtsaka. Aba unovopindura ndopindura kwamasembura. Kumusha ko. Yes, kwamasembura. Kochitsaka. Akala. Unoona kwavhurika manje. Bona ndatobvunza unoziyapoyi. Napowa kawanda uko. Powe gauro aita masho muri munikini. Aiwa vanhu vaziva. Mutendeho chichi. Ya kwezo ndokuziya kuchipadze. Kuchipadze keka. Mune murifu mumotera chiye. Ya. Nana end understand. Kansela wenyu brawai. Webende. But kansela ukwedi suma ndokwati 12 kwamasembura. Anonzi Bosch. Saka parutsi unotoperera kurutsi okay notona sekurutsi. Ya kana ndiri kutora ndiri kuno ku Warren Park. Okay. Kurutsu futhi. Akala. Toka pandakaza. Abula madongi kako. Kune mombo.
ndakangona dziri mubhucha chete dzakachovhwa dzikaiswa forondo dziriko kunana kwadzana kwese nemombe ndakangona dziri mubhucha chete dzimapadhoko dzakambanyirwa saka chii chakaita kuti ya kuti chakaita kuti ndide kuimba inini mudhara wangu ndiyaida music but akazokundikana so vaiti vachiimba ndiri mwana mudiki vainditi unobheka uchidai zvidzambaro zvato mandiri ndanga ndiri grade 3 zvidzambaro zvangu mandiri saka waifundiswa mabheking here kana kuti maleading yakuti ndaifundiswa kubheka ndidaire uchidai ndidaire chidai saka nendiwa leading vocalist saka zvakazoitika ndezvokutika vangu vasatonyora song vaiti kana uchikomboza song vaibva nditi hapana pandairwa so chidididi saka neudiki ndaibata manje mawedi vaizongondi ndimbiroka song yataimba nezoromaneri nechuni saka ndinge chiziva zvese unongozara kana uri mudiki kana unonyatsobata zvokuenda nako saka sofa papa wakatanga kuimba unewa wati watsikise yabude here pamanhamba ange zveyakwa ya but zvinhu zvachona zvandisikanyatsoita zvakanaka unongoziva ndakasvika ndichiri kuchikoro pandakazobva kuchikoro mari dzaishaika pandakazokrosa ndienda kubotswana asi panhepfenyuro pane yakamborira dzangorira muraini ledi watirewo namudhara wako nemaneighbors ko handiti kwakunana Dr. Tawanda kubotswana wadi kunovataka vane kozoita ana mambo zvitsverere mukana ndoita sei ndonongochishaika anoti unenge uchitsva chakaitika mukana ndo wandaishaya nemari saka ndaida kutanga ndagadzira industry yebheki kwamadhimani wazoona seya yekuti ini nemhuri yangu tidya ndina uone mari kubudisa mari yaonayo toona kuti une mari toverengera aiwa mari inogara mubhengi gara nemari muhomwe haichiri shoma kana chigara nemari muhomwe ichiri shoma aizikarivabula kwanzi chiri shoma mwene mari ari kutaurawo chokadi chake chaanogeza kana mari yapo chaizvaizvo haikwani muhomwe handiti mashoko matsanga kune matsanga kadai kwaona ndikineri pane kainstrumenti kacho but siri nokwakutengesa yese mani nongwakopesa yese tinoda kuti turoere yawakarekodha ende wakarekodha marekodzi mangani ndakarekodha ibva pane pane kanhu ndone pamuromo kani inoda unjairirewo right ndangorova malines mashoma unenge wagona kadaro ndangorova malines mashoma vamotinya yarira ngoma yekudanana vamwe vacho vari kudanana vari mudzimba vari kusasana vakapfeka zvakachimbamba maisingo vasunga kuti nkanganga vachitamba rinenge dandanda vachiridza ngati hwamanda irangosiyirai baba aiyo ndoisasunga ijapurisa kana vandichakachimbambamba osandi kuti ari kumbanyura kana mazini urumbanyura ungauchinja mawedzi urumbanyura uri mbavha yemaliriksi manje toda kumutaura japurisa kuti kune mbavha yekubhindura yekubhindura kwamazembura vamutaurira kuti haazvibude mani at least kuona zvauri kuita ka zvakanakira kuti style yajapurisa ndinozati akatanga murevenmusi akamboenda muacting madrama abva auya nevoice rake iwo wakutedzera zvinokwanisa kuti music yake style yake ilast ichokwadi unofanira kutotsvaga bendi manje china maopening kana unotogona kutorova macopyrights ajapurisa music inotangwa nemacopyrights muchimba masongs akaimbwa nevamwani kudhara kunokura kwatakaita isusu tichiendawo kunana Carlton kunana George Hotel tine madhara edu vaidza jazz but vaidza jazz yekuona america but anenge asiri marekodzi avo parakubatika saka iweweka ndikunzwa zvawataura but music aisi yako but iwe uri ngosimbisa zvafana kuna anonzi kura yemakore unomuziva makore
mwana wake ane imba Chimulenga music kuda kuramba kuti Chimulenga music irambe ichienda mberi azizikiyeni saka iwo unogona unongowa kufanisa kuti music yaJaPlace inoramba iri alive usade kutaura kuti ndeyako unongoda wakainspire naJaPlace ene ndiwo unotedzera ndizo sekutara kana mbeta pekutara plus usarota achiimba kana uda kunyora music ngorota zvako waigedza wezi kurono bozi ndozoti kashetikako ka uzoti kangoenda kuna nani kuna naye ndimiridzi andokazonzwa pane malazezi vanongwangwa kubhenana tingowela kuti anze anabvira mpemba naJaPlace anabvira iwo pamunogona kupedzerwa kuti ndakaimba naJaPlace wakurosta wakarorero unogona kungwata futi kasini unongorova mafew lines futi tinawo Ghetto Crown King mbinga yedu yakatitsika hatiri pahappy muri kungotono akomana katiri pahappy chenjera yaba tida kupesana nekini sori bonongwatsemura nhamba yako wega Zunza chimandaraga iwe chayari nyemwere zunza chimandaraga iwe chayari zegere zunza chimandaraga iwe chayari nyemwere pari pakutamboita mbiri nekuvara vatatu nasiriri ndimi dzekuvara kiririkiriri onarasa vasudza mutende yatsodanizara kosende iwe neninde ichiende zunza anozunza chayari iyo unza ndikakureta ndongokuisa pakuti uri mufana waJaPlace uri munyina wake chitipo manhamba kana hama zoda kumhoresa kuti vanhu vanokubata sei kana vachikuda pafacebook ndoshandisa Tillard Shone then phone number dzangu WhatsApp and WhatsApp +26777 989521 dzokorera number futi +26777 989521 okay ko kuna ichubeni kina msati mapa ndisana nyatsogadzira pati pa email address yangu Tillard construction okay apa construction uri chi pa construction ndio toita everything construction no vakaimba vapokutanga kusvikapera tozopamwe makiza company yakuti handisanda register but ndinozviitira zvangu zvoti unototsemura mudhuri aiwa hapana chatinotadza ndiri birita ndiri plumber ini chandisingaiti pachezvangu kuti andinozotsvaga munhu kuti andiiti ndingati pisa magedi saka ndonototsvaga vanhu vekuti unongoshanda nawo mango munzvoga vari kumhiri vari kutumirawo kuvakisa dzimba birita taanaye padhuze nhamba mapiwa aiwa vanoziva zvinhu zvavo kwewa uno hama dzako iridze kana mhiri kana chiwi hama dzako hama dzakawandisa eko nogirita ka ya masuru kaugirita daramari eti blessing binjo nerimwe timu rese pamusha pana Tiago maikiki idzika mani ukanganisa ndingendo ya ndotimurangu ndisingazosiya mukadzi wangu maintelligence une mukadzi ya ndine mukadzi anozamani iyo mabisa emune muchagetsa ubuke amune muchika aiwa mukadzi aripo wandinoda diligence is something chinhu chinongokosha chinongoda kubatisiswa zvakanaka mukomana awesokopinda mudhoni deli akazi deli abati bozi ko kumhomzi namudharo namudharo ariko wese asi vanga vasikasapoti kana kuti wadarika
Yeah, ndozoka ndati kana kuti wadirect. Handiti. Bosi ndono asonga sika supported pama sikando wetu wakupenga. Aiwa mudara wangu andosapota. So watazo wakwazisa. Ya rega ndichingowasimbisa but Ongosingadi. aiwa kune nansingadi. Ndo ndatoisa pamberi. Kuti hazina kuzobuda chete. Okay, chivatsukuru na. Ya sabhuku. Ndisabuka. Ndisabuka. Aiwa munati. Dama mchisimbisa jaya renyu chakuchengedza nawo mangoma. Sabuka edzinza ringi. Ya Murehwa. Ndisabuka wa Murehwa uchigara kupindura. No, dzinza kamtsaura dzinza na I think ndafunga Murehwa tote mutupo. Aiyo, sabuka ndiveku. Ora ndisabuka kwa mshori kwa masembo. Yes. Awaita bunga. Aiwa atafara. Aiwa ndafara. Yevi, aiwa munandi. Isuzu achaita chakuratidza mastudios ati kuti ndepapo muraini medu mune studio ukuona noimba une studio unorekodhawo wotaura navandika Alright. kuenda kwako kumberi ndokuenda kwedu kumberi Aiwa ndinotenda chaizvo nesupport yenyu. iri go Okay, thank you.